ya ndine nguva yekutaurira vasikana kuti asikana we nguva yekuroorwa ichiripo roorwai nokuti zvinonaka kuti azora mafuta asi pane mazuva aachazoramba uita ngati akadzirwa pamegisi chidhina chakadai ngeichi chidhina chakadai ngeichi uchidzore face powder hazvichaoneki zvimwe zvese mungandiudzire asi hamufe makandiudzira munhu kuti ndidanane naye unobatsirwa naiko nai muzukuru ndauyawo sekuru ndoda mubobobo kubva kusani chingotaura nyaya yembobobo chete taumbodawo mabhizinesi uye mukomana uye ngauye kuno peya toiwaka sei manje nyika yacho kubva kuseni chigwanu 20 wachingoda zvembobobo ko wemabhizinesi nyika yacho ndingaiwake sei manje wemabhizinesi wawangomira tingoita zvembobobo chete haasimuka apa vane mzayo ungofuka zvebluetooth chato kubva kuseni kwese uye mukomana ungauye kuno peya